Toda kutenda Mwari panguva ino yavatisanganisa kuti tigoverane pamusoro peshoko ravo. Pane nyaya toda kutaurirane panguva ino ingangotibatsira mukati mekurarama kwedu nekunamata, uye sevana vaMwari vari mukati mehondo nechitema.
tichava nenguva yekunamata tisati tapinda mukati menyaya yedu. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokumbirawo kuti isu vana venyu tine zvizhinji zvatosangana nazvo mukati meupenyu huno. Tinokumbira simba rinobva kwamuri mutibatsire. Tine masituations akasiyana siyana atokumbira tariro inobva kwamuri. Tibatsirei, mutitungamirire muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Nhasi toda kutaura pamusoro penyaya yevana vanoberekwa mukati mehondo. Toda kuverenga muna Genesis chapter 4. Chapter 4 inoti zvino Adhamu akaziva mukadzi wake Eva, iye ndokutora mimba akapona Kaini, akati ndawana munhu ndichibatsirwa naMwari. Akazoponazve munun'una wake Abhero. Abhero akanga ari mufudzi wamakwai, Kaini wakanga ari murimi wevhu. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha. NaAbherowo akauya namakwayana ake ematangwe akakorawo. Jehovha ndokugamuchira Abhero nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kumugamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko chiso chako chaunyana nei? Kana ukaita zvakanaka ungafari here pachiso chako? Kana usingaiti zvakanaka, zvivi zvinokuhwandira pamusuo. Zvichakutsvaka, asi iwe unofanira kuzvikunda. Tikusangana nenyaya yaAbhero naKaini mukoma wake. Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa yekutiyo Mwari akaropafadza Adhamu naEvhi nevanakomana vaviri vekutanga, Kaini naAbhero. Vakomana ava vakanga vari vana vakanga vachidikamwa zvikuru, like any other child or children. Vana vanoberekwa vari vakomana uye vari vekutanga. Kwanzi vakaenda kumunda, vanga vaine matrades akasiyana siyana. Umwe aiva murimi, umwe aiva mupfuyi wezvipfuyo. Vakaenda kunopirisa zvipiriso. Zvakaitika zvanyorwa mushoko. Chipiriso chaKaini hachina kugamuchirwa, chipiriso chaAbhero chakagamuchirwa. Hazvina kumufadza zvokuti kunyange pameso paJehovha Mwari vakaona kusafara kwechiso chaKaini. Mwari vanomuyambira nekumubatsira kuti ita zvakanaka, gadzirisa nyaya dzako zvigokufambira mune zvakanaka. Zvino nerimwe zuva vhesi 8 mukaenda pavhesi ya8, Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti vakaenda zvakare kumunda kunopira. But on this day, Kaini akauraya munin'ina wake. Jehovha vanotaura naKaini pamusoro pekuuraya kwemunin'ina wake. Iyo nyaya hatinei nayo nhasi. Pandoda kuti muone kuti dambudziko rehondo yechitema kutanga kwaro kana kuti kutanga kwayo, tiri kusangana muchapter 3. Mukarasa muchapter 3 tinosangana naMwari vachitaura kumunhu nehondo yaizovapo pakati penyoka nemunhu, kutsanywa kwemusoro wenyoka nekurumwa kwechitsitsinho chemunhu. Muchapter 3, just before chapter 4, muri kuratidza declaration yedambudziko kana kuti rehondo yaizorarama iri pakati pemunhu nenyoka. Hondo iri kurarama pakati pezvokwadi nenhema. Hondo iri kurarama pamusoro pezvokunamata kwezvokwadi nekunamata kwenhema. So muchapter 3, ndiyauti muchapter 1 to chapter 4, machapters aGenesis anotiratidza zvataiva tisati tatadza nezvatakava tatadza. Nemamwe mazwi tiri kuti isu upenyu hwemuchapter 1 yaGenesis ndo upenyu hwaifanira kuraramwa nemunhu panyika ino idai chitema chisina kupinda.
upenyu hwekubva muchapter 1 kusvika muchapter 2 ndo upenyu hwainge munhu ari kurarama ari pakati pahwo dai chivi chisina kupinda. Regai nditi ndo upenyu hwataifanira kurarama dai tisina kupinda mukati mehondo yechakanaka nechakaipa. Ndo upenyu hwairarama. Nemamwe mazwi tiri kuti isusu order yemuchapter 1 yaGenesis ndiyo order yatiri kunamatira kuti tidzokere kwairi. Pakati peorder iyo tisati tadzokera mairi muchaiona tinozoiwana muna zvakazarurwa. Ndo kwatinozosvikopedzisira tichinoona muchapter 22 kuti tichange tava mukati menyika. Chapter 21 chapter 22 tichange tava mugara mukati menyika isina matambudziko atinawo, hondo iyi yapera. Asi pakati paGenesis manje nazvakazarurwa pakati pese apa ihondo. Saka nemamwe mazwi tiri kuti isusu dai Adam naEve vakaita vana vasati vatadza, tikadai tiine rumwe rudzi rusingatadzi rumwe ruchitadza. Asi Adam naEve vakaita vana vavo vakomana nevamwe vakazotevera vakaita vanava hondo nechitema yatotanga. Saka tiri kuti isusu musoro wedu wenyaya uri kutiwo tiri vana vakazvarirwa muhondo. Ndoda kuti muone chinhu ichi vana vaMwari. Mukati meBhaibheri mune zvinhu zviviri zvinopikisana. Zvinonzi the mystery of godliness and the mystery of iniquity. Chakavanzika cheumwari nechakavanzika chechitema. Chakavanzika cheumwari ndechekuzvininipisa kwaMwari, kuzvidzikisira kuenda pachimiro chemunhu even pakunofa pamuchinjikwa. Humility. Then the mystery of iniquity. The mystery of iniquity chisikwa chiri kushuvira kuva saMwari, which is opposite the mystery of godliness. Saka mukati menyaya imanje munoburitsa hondo yezvakanaka nezvakaipa. Munoziva here kuti kana paine chimwe chinhu chiri a-puzzle even in heaven up to now, kutanga kwakaita chivi. Chivi chakatanga kusina munhu atamboonekwa achitadza. In fact, mukatarisa Satani anonzi rai aiva kerebhu rakazodzwa raifukidzira areka yaJehovha. Kusvika apo kuzvikudza kwakawanikwa mukati memwoyo wake, hakuna munhu ane trace yekuti chivi chakatanga sei. But chakaonekwa chichitanga even mukati medenga. Revelation chapter 12 inoburitsa zvakare pfungwa yakada kuva imwe chete. Chapter 12 verse 7 kusvika pavhesi 10 pachitaurwa nyaya yekuti chivi kudenga muridzi wezvivi akakandwa pasi, mufaro kudenga nhamo panyika. Saka nemamwe mazwi tiri kuti isu vanhu vaMwari, the origin of sin is a mystery. Hachina munhu anokwanisa kuchitsanangura. Bandoda kuti tiende muchapter 4 matatanga tiri. Adam naEve vatadzira Mwari, vaburitswa mukati mebindu reEden, vazvara vana vavo mune zvakanaka. But lo and behold, nyaya iri kutotanga vana vane matredzi akanakawo, uyo ari murimi, uyo ari kupfuya zvipfuyo zvake. Hatina dambudziko nazvo izvozvo, idiversity kai. But pandiri kuona manje ndepekuti mukatarisa chipiriso chaAbel chagamuchirwa, jealousy creeped in. Oshiya kuti ko Kaini akabhenga azviwana kupi. Vana vaMwari, regai ndikutaurire kuti kana paine chinhu chisina munhu anokwanisa kudhila nacho, chinoda kuti tibatsirwe chete naMwari, iri the origin of sin, kutanga kwechivi. Tingange hedu tiri vakuru mune zvimwe zvinhu, but if you see panyaya yezvitema zviri panyika panapa, zvitema zvinoitwa nevakuru vemachechi ndo zvitema zvinoitwa nenhengo. Hakuna chitema chinyowani chekuti unozotonzwa bura chako. Ukaona zviri kuitika vatungamiriri venzvimbo dzakasiyana siyana, whether musociety kana kumachechi kana ndekupi, unoona kuti we are sort of like brothers and sisters in sin. Why ukazozvibvunza
unozviudza kuti alright, kana vanhu vese ava, irregardless of class, height or whatever, neupfumi hwavainawo, vese vachitwa caught up in the same web, zvinoreva kuti somehow we are born within the war zone. Takazvarwa, tiri vana vakazvarwa, tiri mukati medambudziko rechitema kana kuti muhondo yechitema. Unobvunza Cain kuti dai aibvunzika. Nai Cain ndiani wakamboona achiuraya munhu? Aikwanisa kuudza kuti munyaya yataverenga zvoratidza kuti hakuna waakambenge aona. Hakuna aikopereka, kwakusina movie. Dai ari mazuva ano tikadai tichiblame social media, tikadai tichiblame mamovie nemafilms, kwakusina pamazuva iwayo. But lo and behold, the first martyr died, and the first persecutor ndiye akamuuraya. Who was his brother? Obvunza kuti zvinobvepiko zvakadai? Regai ndikuudzei vana vaMwari, tiri vana vakazvarwa mukati mehondo. Tiri vana vakazvarwa dzichirira. Tiri vana vakazvarwa, what we know, kuchema kwepfuti nekudhuka kwemabhomba. Saka nemamwe mazwi, it's no surprise when we sin. Tiri mukati mehondo yandikati vana vaMwari hatina zera nayo. Kwayakatanga nekwairi kuenda, in between we are caught in the crossfire. Hakuna kwekutizira nako. Ndatini dai kwaiva mazuva ano taitaura pamusoro pekuti akambozviona kwakadai, akambozviona kwakadai, but Cain akazvionepi? Kuti kana munhu aitawo chakanaka, iwe unomuitira jealous. Jealous iro kana raramba richikurwadza, omuroya kana kuti omuuraya. Born within a war zone. Bhaibheri roburitsa pachena kuti Abel akafa, kwakusina musoja akanga ataonekwa, kwakusina pfuti yakanga yarira. Zvakaitika panguva yekutanga. Asa zvakazarwa chapter 12 inoburitsa pamusoro pehondo iri kuitika mukati mepasi rose, mukati memarudzi ose, hondo nechitema, yekuti hondo ikana makaitarisaso, ukaitarisa zvakanaka, unonyatsoona kuti humanity is in distress. Iye zvino zvitaputirwa nebutiro rekutadzira Mwari nekutadzira vamwe. Ozvibvunza manje kana wakatarisa so, asi imi vana vaMwari, dai tiripo pamusi wakauraya Cain munin'ina wake, ndo pataigara pasi chiti wakazvitora kupi, wakazvidzidzira kupi, angadai akaenda through interrogation inotyisa, so that people would know. Munoona here kuti mbavha dzikabatwa kana marobhasi akabatwa, pakabatwa vaviri kana vatatu, vamwe vacho vanoenda vachibvunzurudzwa kuti muzive kuti kune vamwe here vari kuseri who are masterminds of this game, to the extent yekuti panobatwa vamwe mozozonzi ninga abatwa futi because hanga ari mumuraketi, ninga anga aripo. But mu chapter 4 yaGenesis there was no way yataingataura ameno kana makaionawo pekuti ngati isusu Cain akakopa kuti azive kuti munhu anenge asina kuita waunenge uine jealous naye unodhila naye nenzira. Munoziva here vana vaMwari kuti panguva inei mukati muupenyu we have many reasons yekuti aigozoenda nekupi nekuti zvanga zvakadai, aigozoenda nekupi nekuti aidya zvakati, akazenga akadai. But maamuchiziva here kuti pazvakatanga, even kudenga, Satan paakatanga rebellion yekudenga, he started that in the presence of God. Mudenga maamusina miniskirt, mudenga maamusina pfuti yakanga irimo, mudenga maamusina any, there was no atheist in heaven. Maamusina doro, there was nothing chekuti ngati isusu Satan kana Lucifer akakopa pachiri. But sin penetrated the heavens, ikasvika Lucifer akatadza pamberi paMwari.
Saka kana paine chimwe chinhu choda kuti tibatsirane vana vaMwari, ndechekuti when we are talking about this war, chitema ichi kana kuti hondo iyi yatakazvarirwa mukati mayo, unoziva kuti mukati mehondo nguva yekuzvarwa kwemwana kana yakwana 9 manzi kana dzatongokwana, hazina basa kuti pfuti dziri kurira, hazina basa kuti muri papungwe, hazina basa kuti mai vacho vane nhumbu yacho vakatakura pfuti, hazvina basa nekuti kunyange mai vacho vane pamwiri pacho vakanongedzerwa nepfuti vari kurohwa kana nguva yekuzvarwa kwemwana yakwana. Saka vana vemuhondo manje tine matendencies ekusheta behavior yemuhondo, tine matendencies ekutora environment yatakakura tiri. Pane vakaona hondo dzakasiyana-siyana dzakaitika kumashure, pane zvimwe zvekuti zvikaitika unonzwa munhu achiti zvinotiyeuchidza nguva yehondo, inyaya yekuti vanhu vakazvarwa vakakurira muira iyoyo. Ndiri kuti ini vana vaMwari, between Genesis kusvika kuna zvakazarurwa, pane chimwe chinhu chiri pakati apa chekuti iwewe neni, as long tiri panyika inoyi, we are caught in the crossfire. Pane zvimwe zvinhu zvekuti unokwanisa unoziva chimwe chinhu chaizondishamisa ndechekuti muhondo dzese dzakarwiwa panyika panapa, ukatarisa masoja akasiya vana, makemps ose akasiya vana, tinogara mumisha yakasiyana-siyana vaMwari, pane vakatoteerera nyaya iyi, munotori vana vemuhondo vekuti munongodzonzi baba venyu vakanga varimo. Lucky for others, vamwe vakazokwanisa kuita reunite with their fathers, but unfortunately some havanokwanisa kuwana mukana iwoyo. Asi munoziva kuti masaidzo ose aita vanhu. We are caught in the crossfire. Mukati meupenyu hwatiri kurarama vana vaMwari, hondo iri pamberi pedu, hondo iri mukati yatiri kurarama mukati mayo, kwete kutomboti pamberi. We are just caught in the war zone of good and evil. But unfortunately chiri kuwanda manje kukundika kwedu. Saka toita seiko naye vana vaMwari mukati mehondo iyi? Mukatarisa Exodus chapter 1. Mukanoverenga muna Exodus chapter 1, pane imwe nyaya iripo ipapo, muchaona kuti vana vaMwari vakatanga kuwanda kudarika maEgyptians. Unfortunately panguva yavakawanda iyi, kwanga kwauya mumwe Faro akanga asingazive Joseph uya wokuvapa chikafu munguva iya. Saka mukuwanda kwavo manje, mukuwanda kwavo yeyo vakatarisa maEgyptians ndobva ati vanhu ava nemuwandiro wavari kuita uyu, vakaramba vachiwanda vachiita zvavari kuita izvi, vanhu ava vachabatana nemhandu dzedu and they will overthrow us. Saka mukutaura imomo ndobva kwauya ina idea yakabva yekuti iyo zvino mambo weIjipita, verse 15, akaudza madzimbuya evaHebheru vainzi mumwe Shifura mumwe Pua, akati kana muchibatsira vakadzi vavaHebheru pamabasa ramadzimbuya, muchivaona pakupona, kana ari mwanakomana muuraye, kana ari mwanasikana ngaararame. Saka muchaona kuti panguva iyi yakazvarwa, panguva yakarongwa nyaya iyi, hondo yakatogadzirwa, maEgyptians akanyatsotaura pamusoro pezvavaida, vakaona threat yakanga ichibva kuvana vaMwari, vakati kawandiro kavari kuita, let us try to make sure that we have eliminated the boys. Vanofanira kufa. Ndobva vatopa instruction yekuti zvidaro, regai nditini vana vaMwari, panguva iyoyi pakatofiwa. You would not blame vanakomana vakazvarwa panguva iyi. Haunga blame kuti vana zvino makazvarwei panguva iyi.
But what you can do, this situation was dire to the extent yekuti vanhu vaitya, vanhu vakatourairwa, vana vakatotsakatika. You cannot blame vana vakazvarwa panguva iyi. Regai nditi ini vana vaMwari tiri kurarama pamazuva ekuti kunyangwe nemhuri dziri kuchema pamusoro pevana. Vabereki vari kurwadziwa pamusoro pevana vavo. Ukatarisa zviri kuitika munyika yatiri kurarama, the world has become a war zone. Ukatarisa zviri kudyiwa nevana, zviri kunwiwa nevana, kwavanogara, kwavanofamba, kwavanotamba. Ukatarisa neziso rine hasha, you can blame the days that they were born. But regai nditi ini vana vaMwari, kunyangwe nepaIjipitawo vana vakazvarwa. Unfortunately, instruction inopiwa inonziyo, let us deal wisely with them. Regai nditi kuvana vaMwari panguva inei, we are going through a lot of things zvatotarisa. Zvekuti kana wakatarisa unoita hasha. I have heard my organizations achitaura ma-strong words kuvana. Ndanzwa vanhu vachitaura mashoko akasimba. Vanhu tichipanana counsel sevabereki. Pakati dai mama dai ende neBhaibheri tichikota pamusoro. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kana paine nguva yatinoda kukumbira simba kuna Mwari kudarika makore ese, even upon our children, inguva yatiri kurarama. Why? Because the world has now become a war zone and our children have become the target. Target yekuti vana vedu havana kunyangwe imi vabereki, kunyangwe ini semubereki, vana vedu havana kusarudza kuzvarwa panguva inei. Dai ari mazuva mamwe, dai zvaitwa, taiti kana tikatarisa toti Mwari mbomirei kuti pavana panguva iyi. But lo and behold, pamazuva ari kuchema vamwe nevana, some are celebrating kuuya kwevamwe vana vanyowani. Saka hondo yatinayo iyi vana vaMwari haizi hondo yakutsvaka kuti vanhu titarise kublema uyo neuyo. Ihondo yekuti vakomana nevasikana, let us face it, this war is bigger than us. Tingange tiri vakuru kuvana ava, asi tiri vadiki pahondo iyi. Mwari dai vaitibatsira, nekuti mazuva atiri kurarama, muchiziva here vana vaMwari kuti pataikura kare waiti mwana akaenda kuchikoro ozoti zvatomboita, anobatsirika ikoko. Waiti mwana akaenda kuchechi wotomboti zvaita, anobatsirika ikoko. Akaenda kuchechi anobatsirika, akaenda kumusangano wechechi anobatsirika ari ikoko. But lo and behold, mazuva atiri kurarama, even the devil has started churches. Vana vedu vazvarwa, tazvarwa tiri mukati mehondo. Tisakanganwe vana vaMwari kuti kana tiri mukati mehondo, kana dziri kurira, that is the time. Ikwezva zviri kuitika izvozvo, todii vana vaMwari? Ngatibatanei pamwe chete. Let us rally behind each other. Let us rally behind our children. Ngatigarei pamwe tese, tiise musoro pamwe chete, tizive kuti vakomana nevasikana inguva yehondo. Dai vana vedu vaida kunzwawo, dzaiti padzairira waitarisa uchinzwa dzichirira, vana vakanga vasinganetseki nekuti vaienda kupi, vaingotarisa kuri kuenda mudhara nevamwe vese vakuru voteera vakananga ikoko. Mazuva atiri kurarama vana vaMwari, mazuva ekudaidzana kuti vakomana dziri kurirawo kwahati manyeta kanangawo. Hakuna munhu aiblema mumwe kuti yaiva nyengo kuti vakomana dziri kurirauko handeiuko. Aiva nguva yehondo vakakura mukati menguva yehondo. Hakuna munhu aiti abura poto akamhanya naye nechikafu ndochatonodya tese ichocho. Vakomana nevasikana, varume nanamai, pamazuva echechi iri muhondo yakaita sei, chaburwa neumwe ichocho ngati mhanye itinosheya. Mazuva akaipa. Hondo yatinayo chete ndeyekuti at times we point guns to one another munguva yehondo. Ndibaba vakazodai, ndimai vakazodai,
avo ndibhuti vakazodai, iye mwana wacho akazodai, mazuva ehondo vana vamwe zvatoitika, but ngatichitarisanayi tizive kwadziri kurira, timhanye kuri sefu. Kuri sefu koga kwatinawo kutsvaka simba kuna Mwari. Shamhu dzakashaya basa. Takamborohwa komani. Mazuva edu taiti ukarohwa waiyeuka futi nyaya yeshamhu. Oziva kuti no, that's fine. Mazuva ano kunyangwe kurova hazvichashandi. Vafana vakugona kutenza. Toita sei vakomana? Ngatizivei kwadziri kurira, timhanye kuri sefu. Muhondo imakuda vamwe. Vanotiwa Mwari tibatsirei. Ngatibatsiranei pachezvedu. Tisimudzane. Nekuti hatirwe nenyama neropa. Ndo zvinotaura Efeso chapter 6. Asi tinorwa nemweya yakaita sei? Nemweya yakaipa. Some of the children vatiri kutoblema, they don't even want what they are doing. Havatodi. Zvimwe zvavari kudya havazvidi. Saka toita seiko nemufundisi nevana ava, vana vaMwari, let us understand the context and lean before God. Toenda kuna Mwari and kneel before God. Kuti Mwari tipeiwo simba nekuti mazuva akaipa. Chapter 2 yaExodus inopesera nyaya yedu ichitiyo. Zvino mukati menzvimbo yeEgypt imwe cheteyo paiva nemurume akanga arimo, akava baba vaMozisi Jochebed naAmram. Mwari akavapa chipo chemwana mukomana anonzi Mozisi, akachengetedzwa kumvura. Munoziva pamazuva aya vanakomana vainzi ngavaurayiwe vachikandwa muNile. Ndo mazuva acho. Mwari ndobva auya neplan. Auya neplan, Moses' life was saved. Tauti mupabate ipapo. But pane chinhu chandoda kuti tione tobva tanamata. Chinhu chandoda kuti tione ndechichi. Ndechekuti kunyangwe zvinhu zvakanga zvasvika pazvanga zvasvika, nekuipa nemuipiro wehondo yemuIjipita, wonai muone kuti Farao anga asina basa nevadhara. Gosheni yange yakazara vadhara. But vaida vana, because the context of their anger is war. Kuti kuhonda kungaende madhara, kunoenda vafana. Let us deal with them. So he wanted to deal with the future. Kuti vabata vave nesimba pamusoro pevana. Plani yauya, vakomana ngavafe. Ndatini ni vakomana vakatofa vamwe pai. Hatina record vanyori vanonyautaura pamusoro pemanambers akawanda. But vanotaura pamusoro pema-hundreds of thousands evana vakaurayiwa panguva iyoyi. Panguva iyoyi iri kuitika izvozvo. Vana vanotofa. Vafa. Jochebed naAmram. Mwari ndobva avapa plan yekuchengetedza mwana. Ndokuponera kuNile kuya. Munoziva. Apona ikoko, pfungwa yandoda kubata isimo umu. Yadoda kuti tibridge machapter maviri ainde iyi. Ndekuti mukati meBhaibheri rese, mukatarisa Jochebed naAmram, you don't see them boasting about Moses. Kunyorwa kwavo hakuna kuwanda vanhu ava muBhaibheri. Kana ndisikakanganisi, kakapfuura katatu. Amen. Asi ukatarisa this chapter iri kunyorwa muchapter 2, ndo pauri kunzwa basa ravo ipapapo. Ukanga wakuzonzwa basa ravakaita, unoridzwa mumacommentaries akasiyana siyana vanhu vachinyora. But you don't hear them boasting. Because vaiziva, ndinda kudaro, vaiziva kuti kupona kwaMoses, it was not because of their power. Ndi Mwari. Regai nditi kushamwari dzangu panguva yakaita sene. Hongu tazvarwa mukati mehondo. Tiri kurarama mukati mehondo yechitema. Tirimo mukati mecrossfire yehondo iyi. But ndoda kuti ini kune vana vaMwari, kune avo vane mukana wevana who have been saved like Moses. Let us give thanks to God and glory to him. Timurumbidze nekumupambiri. Nekuti Mwari umwe chete akaseva Moses. Ndiye Mwari umwe chete akarega vana vamwe vachifa.
but rombo rakanaka Moses akapona. Toda kuti shamwari yangu, pane vamwe hama dzedu dzatichiri kuona dziri kutambura dziri mukati mehondo iyi, but iwo akapona. Hatirege kuvaseka. Pane vazhinji vekuti kana tichitaura so unofudza kuti mubereki hana zvaakaita. Kune vabereki vasiri kurara vachinamata, but still mwana achipoya. Kana Moses apona vana vaMwari, ngatende Mwari. Kana okwanguko kwasara kuchine hondo dzichiri kurira, ndinamatireiwo. maKristu anhasi hatigone kuencouragana. Mwari ngatibatsire kuti Moses azive kuti kupona kwake kwemuchapter 2, chapter 1 yakatovhurwa vamwe vachifa. Nguva yatiri vana vaMwari, tiri vana vemuhondo. Kurira kwehondo, kwepfuti mukati menguva yehondo, hazvichashamisa, dzinorira, but ngatitsvake simba kune uyo unopa simba. Chakanakira hondo iyi manje ndechekuti kuna vose vachada kuti vawane simba, vakazembera kuna Kristu, tinozembera kuna Mwari achatikundisa nekusingapera. Nyaya yanhasi ndeyekuti munhu waMwari, kunyangwe dzikarira hondo, kunyangwe zvikaita sei, tiri mukati menguva yekutambudzika kwemandudzi. Mukati mehondo apo zviri kunetsa, kusarurama kuri kuwanda, nhamo dzichiwanda, kusateerera kwavabereki, michato ichiti. Ngatiregei kuseka mai avo, vaitodawo muchato, kutogara mukati memba yavo kusvika vachemberawo, asi nekuda kwekuti tiri muhondo dzakarira. Baba vavo vaitodawo kuti vachemberewo vana vavo vachiita zvakanaka, but he has buried all of them nguva yehondo. Vana vaipa lodhisapa kuchechi, vamwe vava madrugs. Kana takatarisana vano, ngatitsvakei mashoko ekusimbisana nekuti muhondo. Oza kuti hondo yaitingi, zvichinetsa zvichita sei, vanhu vakange varohwa vachibleeda, vamwe vachiita sei, maingosvika muchiti mukoma hondo ichapera. Ichapera, Zimbabwe inouya kana mukoma. Shingai tinoyambuka, muchinyatsoona kuti muchinda hachayambuka. Hondo aifa aine tariro yeZimbabwe iri kuuya. But lo and behold, Zimbabwe yakauya, haina kutombovarangarira vakomana ava dzimwe nguva. Vamwe vakarangarirwa, vamwe vakakangamwikwa, vamwe vakavigwa kunyange mumakuva vasingazikamwe, vamwe vakadyiwa nezvikara vana vaMwari. But regai ndikuudzei vana vaMwari, pane hondo iyi ina Kristu mukati, hakuna achatsakatika, kunyange ukafa uchamuka parumuko rwokupesera. Saka mukati mehondo iyi, let us hold hands and fight and move forward together. Tizoti dziri kurira hadzo, asi kune vamwe vachapona. Kana zvaramba kuti vamwe vanhu vapone, vachasara vachafa vacheva vafire mune uyo ane hondo inokunda. Let us encourage one another. Ngatisimuzirane, mazuva akaipa, Mwari achitibatsira, tinosvika mukati mekukunda. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino nenguva yamatipa. Tibatsirewo mutisimbise panguva yakaita seiyoyi. Vana vedu pavari mukati mekutambudzika nezvakasiyana siyana, tinokumbira kutungamirira kwenyu muzita renyu rinogara nekusingapera. Amen. Daitira hondo mandu
data ni mwari wangu mundivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Mutungamiri wa Israel ridimi mwari munonzi Jehova wehondo. Vana Mozisi na vana Jo shwa vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Kutenda tariro neru do zakapiwa kwatiri muhondo ngatizishandise ito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi.